musazungunuswa vana mai we, musazungunuswa. Muka wa Paulo achidai unozviziva kuti munyika mune zvinozungunusa. Zvikomba zvinozungunusa. Mwana akadzingwa chikomba wachiwana chine mari, munozungunusiwa mai. Mirai makasimba imi murege kuzungunuswa. Regai kuda basa kudarika Mwari. Mirai makasimba murege kuzungunuswa. Kwa makawanikwa mukasasimba munozungunuswa imi. Muri muroora mukuru muchadzoka pachireya wivi yazara mumera. Dai godindiri muroora mukuru, munozoti kana uri muroora mukuru, kana zvinhu zvikaitwa kumba uriwe mukuru, kukanzi kunoda kudzoswa vakafa uriwe mukuru, murume wako ndiye mukuru, ndiye une mari huru, une mota huru, saka iye ari mukomana, ini ndiri muroora mukuru. Zvinama dzinodikanwa, mirai makasimba, murege kuzungunuswa, mubatire Ishe nguva dzose. Nguva dzose inguva dzose. Nguva dzose inguva dzose. Usingazivi kune murume, batira Mwari. Wakafigwa, batira Mwari. Mbereko ichinonoka, batira Mwari. Vana vakadzosewa kuvarume, batira Mwari. Batira Mwari. Uri chirikadzi wakadero, chero vakati uri kutitorera varume vedu, batira Mwari. Batira Mwari.